Yavo asingeneni ku hot topic yethu yanamhlanje. Hi KVG, hi Saki. I am a lady aged 37 years, married with 3 children. In 2019, I separated from my husband after I found out he had 2 children out of wedlock. Takagara 2 years, umwe kwake, and it was hard on the kids. During that separation, I started dating someone new. Takaita serious and he started hinting marriage. Here he's officially divorced with 4 kids. I told my relatives, tete, my brothers and my parents kuti ndakuda kusiya imba, zviri official, ndipinde mu marriage, so we needed kuita plan for gupura. My parents were against the idea of remarrying. They said, vana are still struggling with the separation. They wambomira zvekurorwa. So I kept stalling, giving excuses to my boyfriend. So last year, to finalize my divorce. My boyfriend was diagnosed with a chronic illness. Still, nekurwara ikoko, he insisted that we marry each other and stay together. I was confused and not sure if it's the best time kuti aite zvemaroro when he is managing a chronic illness. Zisine, he said, you have been good to me and my kids. Kukurora is my way of showing respect to you and your family. So both families are aware of the development, but ndaita dambudziko nema sisters ake. They called me vakandigarisa pasi. Kuti, why are you getting married to our brother? He's sick. Maria Kurora should go into treatment yake, not Kurora. They said a lot of hurtful things. Kuti inina handisi mskana zvekuti ndingachemere Kurora. They said danana yenyu, but Kurora idrama. Semunhu ari kurwara, handina kuda kusimudza nyaya iyi. Ndakazomubvunza kuti uri kuda kuunza mari kumba kwedu, akati ane 10,000. So maybe ndizvo zviri kurwadza ana tete vangu. My partner uyu is a top executive at one of the big companies and has a mining project yaari kuita. I don't think kuti haana mari for medical care. I am conflicted. Ndikaramba kuroorwa, ndinoita kunge ndisina faith that he will recover. Because here he is very optimistic that he will be better and has more years to live. Besides, I don't want to make a selfish move. Hameno ladies, munoionawo sei nyaya iyi? Are my sisters-in-law right, or I should just follow my partner's wishes? Please help. Here is hot topic yethu namhlanje. Thank you so much, Mangube, for our hot topic for today. Powered by the future of money. It's a lady who is conflicted. She shared her hot topic. She is citing a chronic illness. Irwita uti zvinhu is very complicated from her side, or rather the family yemurume ndio iri kuti kuti uchirorwa izvinezvi munhu achirwara nemamiriro akaita zvinhu dai matoshandisa henyu mari iyoyo yaenda towards kupona kwake in terms of kurapiswa and all that, but ari kutiwo hatingati munhu anoshaya zvekudaro zvekuti akandiroora anoshaya mari yekuti ange achirapwa. So now she's saying, I don't want to make a selfish move, but what do I do when the person that I'm in a relationship is insisting on us settling down, on us getting into a marriage, but vanasisi ndo vanatetek vari kuti aiwa hazvigoni dai matora mari iyoyo maishandisa henyu kuti munhu arapiswe. She's conflicted and she's asking dare kuti panofambiswawo sei. Uriwo uri mutsoka dzake mudzimai uyu wanzipfeka shangu dzake yatingaziva kuti size 7, size 6, size 5 yashinya sei. I don't know how you would handle this situation. Let's get to hear from you. 0772162651. What is the right thing to do in your view? Pakadai kuti zvinofambiswawo sei. Messages are coming in. I'll read a few messages before we open up our phone lines. This one says, Rorwa shamwari ukatoramba, you'll disappoint your partner who is appreciating you. Siyana nana tetavo, they're just jealous nemari siriavo. Another one also coming in says, tell your partner zviri kutaurwa nehama dzake so that anangane nehama dzake. This one also coming in says, Rorwa isisi vangu anatete vanenge vari kutorwadziwa. 0772162651. The boyfriend might sit down with the family and tell them kuti that's his wish, not the girlfriend's wish to marry.
yeah, I think in the hot topic ataura kuti zvakataurwa natete haana kuzviudza the partner, so the partner is not aware of because ari kuti haasi kuda kumukanganisa because munhu ari kurwara sikunzwa zvakanaka, so he doesn't want to create issues for him, but I think it's between the two of them. At the end of the day, who are you going to be spending the rest of your days with? And also, if she is also she's also committed to being with this man and taking care of him through his chronic illness. And vachidanana, why not get married? Why not? Of course, yes, anatete vachakunetsa mukatumu, but the relationship. Plus kutongera homwe hanzvadzi yavo kumadarire kunai. Ndizvo here. A Star FM, hello. A bad connection here. Let's hear from you, 0772162651. You are connecting with us. This one, Saki, our messages. This one says, all I can say is be careful. Gwenzi rine dindingwe iro. Pamwe netsuro asi dindingwe ririmo. That's coming from Tatenda Ataura Chidimikira. Hello, hi. Hello, Star FM. All right. I think that's a bad connection. 660-897, 660-299, 0772-162-651. Those are the action lines for you to get in touch with us. And someone saying, kuti, I think pakadai dai wambomira zveshua munatanga apora. But it's asiri adakurora. Do you get what I'm saying? Yeah. Adakurora murume. Yes. Uye asiri ari kuti ndikuda akumanyisa nyaya yekuda iye aitoda utombomira, I think, from the way that she wrote, because she found out kuti ari kurwara. Star FM, hello. Hello. Hi, maswera sei. Taswera zvakanaka, endererai mberi. Yeah, ndofunga kuti maybe ngataurira mufesi wake. Yeah. Akataura mufesi wake, maybe mufesi wake achazoona kuti vangaita maybe otaura nanatete apo. Because mufesi maonera ndakuita akutonge mufesi ane mari mbichana. Saka vanatete ava ndofunga vari kurwadzira kuti vakazorora mukadzi uyu anogona kuzosara aine something. Chronic anogona kutadza kuzorarama. Yeah. Maonera ndikuita. Aiwa, ndizvozvo kuti vanhu vari kutotya kuti munhu uyu pamwe anogona kusararama, and then nekuroorwa ikoko ato entitled pazvimwe zvinhu, handiti? Ndo chaizvo ndiri kuona ini. Okay, yeah. I like your angle. Thank you so much for that. This one says, guys, she couldn't stand her husband having kids out of wedlock, but willing to marry someone with 4 kids already. Zvakaoma. But zvasiyana kava, handizvere Matt, you're connecting with us on our WhatsApp platform. Kuti zvasiyana kuti apa, she knows what she's getting into. She's marrying someone who's completely new. Asinei nekuchitwa kwakaitwa past vana kusvika varipo. So I think zvineka kusiyana ameno kana tiri tese ipapo. Maswera sei? Taswera zvakanaka, endererai nyumberi. Ndichakumbira kuti uregister volume your radio. Ndaregister. All right. Ndiri kuona kuti amai ava ngavaroorwe zvavo. Because murume uyu ari kutodawo soulmate. And ari kuda munhu anobatsirana naye kuti aone urwere uhu. Kutarisa nyaya dzeupfumi, vasiri kutarisa ina joy ichawana hanzvadzi yavo pakunge iine partner inoibatsira kurarama mazuva ayo ainopedzesa. And you never know, baba vanogona kuzorarama vakatozorarama upenyu hwakanaka nemudzimai wavo. Saka sei vanhu vachingotarisira zvakaipa?